Mangondi gamuzira, sete vojinuira. Dai mangondi batizira, kamwenje kama kandi jengetera. Dai mangondi gamuzira. Dai mangondi gamuzira, sete vojinudira. Dai mangondi batizira, kamwenje kama kandi jengetera. Mukuru ndopazvasvika here? Vachatozoti ilendlodi yava iwewe here, imba yava yedu here kana kuti ndeyangu? Aiwa ndo, aiwa mukuru ndopazvasvika here? Patare. Mukuru ngana. Ai ndikuzvinzwisisawo mani. Kofu mudara. Kofu. Aiwa ndikuzvinzwisisa kuti une zvinhu zvanhu zvakangosunga mufunge. Zvosungani? Zvinhu zvanhu zvakangosunga. Pane mapromisi atendangopiwa anenge asina kuzadziswa kutaura chokwadi. Nidzo ine hanchalapa, hanchada. Kutsvaga munhu, kupinza munhu. Mukadai mandiomeserapo kuri kunaya omana zvinhu zvinonaiwa. Kutadza kubhadhara rendi mana neTV zihombe rakadai so. Aisi TV, ndomandochengetera hembe. Wako anoredredi. Ndomandochengetera hembe mukuru, muri kuona. Izvezvika muri kuona kuti iri bepa randakabata iri afidavit randandatotichi pane shamwari yangu apa angati zvona anokwanisa kumboita sei kumbondipiwa mari ndamudza kuti kuna shamwari ndiani 6 months ndisina kubhadhara rendi chimbondikavhawo ndozoita sei saka anga andipromisa kuti ndikayomba kwake totaurirana ndogona anogona kumbondipa mari saka izvi zviri kukwana papi pandiri zviri kukwana pakuti ndiri kutobva unotsvaga mari aiyo mari yaitsvagwa nenzira mari inoshandwa hati unoshanda here unoshanda muna ndishanda kudzimbura chamari aiinzwaiye ndozvandiri kuti mungona chii kubasa ikoko kutaura chokwadi isu zvatinei takawira nawo basa kwedu takanzi pakubhadhara kwedu kwatinechiita nditi pane housing allowance inenge iripo ipapo muri kudya mari aiwa handisi kumboidya kudai so kutaura chokwadi but pahousing allowance iyoyoyo isinei tane over 6 months hapana kana tichati chawo ndinende ndakapromisawo ndani ndakatoradza kuti last month paipa ndakakudza kuti aiwa ndinoikavha yese mari yangu chikwereti changu chese ndinochikavha because pamba kanzi pane increase iri kuitwa saka ngaibude ka house allowance yako yacho iyo bozina ndingateerere ndozvandi kutoshayawo kana kudini aiwa iwo gadzirisana ine maallowance ako mahouse ako iwayo wopedza moyo wobhadhara rendi yangu inini zvako inini aiwa mari iwo tora zvinhu zvako ubaya zvakabhaa zvanhasi zvanhasi mune mandiomesera mukuru one zvakaita denga kunogona kunayawo kumana kunonaya ende stovhi ndoyega aseti oyo andinayo ikanayiwa iyoyo ika murume mukuru chotoro kuti ndinotofunga kuti pamwe nguva yese une zvinhu ubva utoro unochengeta hembe mutv chengeta hembe mutv hachiregedzei kudaro ewa mani handiite maroja akadai so but mukuru ndapota ngatingotaurirane ngatingonzwana naye hapana chatinotaurirana nizvo iwe tora zvinhu zvako uri wepasi otherwise ndakuzovhurira imbwa mai manje apo wana ndikavhurira imbwa mai manje mukadaro mandiomesera titaurirane ngatipinde mumba titaurirane ndina mumba kamumba mangu hamusi medu iwo unogopinda mumba mangu sei iwo gara ipapo aiwa very soon inenge yaita ndozvatiri kungopromiswa unzi housing allowance iyo kana yaita unodzoka ndodzingana mai chido kuseri unogara kuseri ikoko zvoti zvangu zvinondudzira makonzo ishahembe mutv apa mandiomesera asakomana ngaasadarowo mana mabhosi acho ngaasadarowo. No.